kusangana kwatikuita muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudenya. Masvondo apfuura yatakashanya kudare raChief Nyamaropa kumadziva uku kwatakasangana nenyaya yemudzimai akasiyiwa kwemakore akasvika pakuita chikomba. Regai tipinde mudare raChief Nyamaropa tinzwe kuti zvakafamba sei. Kuda kwashendemera akazotumira shere musi wa9 January akauya neshere nake saka ipapo ataura nyaya yakabva pamba pangu chibva wabva saka kuramba achindifusa kusvika izvezvi tanzi ichibva pamba pangu ndafungidzo ndakatangira pakutanga munyaya kuti so mamunyaya dai imva mandigara mushu 6 years pamusoro ndipo mandigara saka ndasungura zvitumeshere pamusoro tinozwa pamusoro penyaya yekutongwa vaya kuda kwashendemera kuenda kwe3 years muchizonditi ndichidzoka kunoko atete vaya kuzondipa shereni ndichiuya kuzokuudza inyaya muchiti iwe dzokera unogara pamba ipapo haubve pamba ipapo taura vakazouya murume yakandimbunyikidza pamusoro penyaya ye3 years kuenda paakaita akati iwe unofanira kutaura gore nehafu wakanditaura zve3 years hazviite saka iko zvino akazotumira hanzvadzi yake akati yani iyo enda unopa mukadzi wangu shereni yene ndobva vasvika pakutora zvinhu vavaendesa kuandemera zvadaro ndipo vakabva vazouya ivo vega musi wa9 January zvikanzi ndauya neshereni ndakusunungura chiroro zvako ubva wabva pamba pangu handisi kuda zvekuzoramba ndichiita zvematemo newe ndakati wapinda kana ndachangamire imbogara ipapo kusvika murume wako achinga aine nyaya yake ndipedza chii Munguai kambo yakaribati usina munhu 3 years chikombo wakazochita ndakazochita 2023 muna September muna 2022 muna August mungara kupi kugara muringa mungu vabereki vari amai vangu vari kwose vakazvimba makumbo vati handikwanise kuuya asekuru nambuya vakandichengeta vakashaya saka ndauya nemunin'ina wangu wati vakauchengeta vakaita sei ambuya nasekuru vakandichengeta vakashaya amai vari kwasi makumbo avo akazvimba vati handisi kukwanisa kufamba vana vakura sei ndine ane 22 years ndi ane 16 years ndi ane 12 ndi ane 6 years makasevenza sei pakanguva kwa3 rooms asi haina kurufwa pane boys kaine kitchen ndozviripo marata aripo 10 asi angasati agadzikwa angasati arufa ivalo vakauya nemainjini avo 4 musi wa7 September asi kuya kwavakaita izvezvi vakatuma vana zvikanzi ndipe mainjini ndepandavapa vakatova ndipe mainjini mawater pump 4 ndamira kanyaya ndinoda kubvunza ai wangu anodza kufamba kuti akaita sei wachudza isvika mukadzi wako kana uchishedzwa unofanira kuita full instruction kamwe chete gara pakati pakupudza nyaya pakuti kufamba sei chii chiri kuitika adzimai ndo vakafiranyari vachiti ndakapuwa bhuro nemurume kumba saka vaiandipe takambokutuma tichiti isusu mushure munge wakuona uchita kuti pane zviitika ndizvo zvakutsangu orit adzimai avo vakauya vakapuwa bhukuru nemurume wavo natete wavo murume wavo asipo
ndovauya kunodara vakati atete vakayanana pamini vakachuta zvinhu pamba vakanaka zvinhu baba vakati hauchadiwa nemurume wako wari pagukuru tiri munomudai imi makati hazvaikwanisa kuti hanzvadzi ndiyo yokuramba mukadzi saka iwe chigwana chienda unotora zvinhu zvakaiswa kumba kwatezva udzosire kumba kwemukadzi uyu kana murume akashinga auye tozotangira pano ipapo shuwa ndakasimuka ndakaenda kuna andimera vakati shuwa zvakaitwa nevana vakanga vatora muramu wavo asi mukomana muri zvomukadzi anga asipo andimera vakati pazvinhu zviye takazogana tikasisa kumba kwaamai ava nevarume vavo ndopanyaya yezvinhu risani zvavakasenza vesitoa risai izvi zvinhu zvamuna zvimaizai kune mubhedha newadrobe nunamunoma kwaiva wakatuma hanzvadzi yako ichienda kunoramba ndiangarama mubhedha newadrobe kosaka chiruzi chawaita ndakanga ndaona kuti nguva yacho basa kwandandiri ndasingakwanisi kuona handikona kuti wakacreata problem yekuti ukatora 3 years mukadzi usingavatenda akaita kuita chikombo wanzo nhasi wagara wavanga rimwe mutatonga nyaya ndimusharinga handiti munhu wacho tatonga nyaya musharinga akubhadhara umbe 2 wakati unowazopa kana kunzi kwachena iwo bva wabva mangwana chigwanda kuti hamuchamudi but watora nguva refu naye ukaita vana 3 naye 2 vana 4 naye wobva kuti hauchamuda iwe wanga wazodza 3 years waitiko kunobikiwa sasa akazodarika akatega ndirariwe zvangu nokuti papasi uri wrong nyora zviniwe taura zvinhu vyama pane maayisvitsi 10 nemawota vanoshiya izvozvi futoshiya pana pamaiso mawota pamu4 ndikati ndozviri neimba yandakashanda nezi neimba yandakavaka kicheni bweskai pane boys kai pane kitchen pane 3 rooms isati yaruka right iwe mukadzi wako anobva pamba apa kana kunze kwachena end of June ndobva anobva pamusha munonoshea pane inosiri yada kuzerwa nasinosira unorora mukadzi wako unogumbeze wani kana kuti unomotikari zvake wane mukadzi waugara naye pati pamba toda kunyatsonzwisana wane mukadzi waugara naye pati pamba iwone motikari dzako unochizvese pamba pako patatanga kuroorana ipapo nozvandawanika ndinazvo zvaazvedu pachi tritese zvaazvedu pamwe chete kana ungoona maandawe mairi teiaidza sasangana zvo zvaapachi zvaapabodzi tayo zvaazvimwa chetezvo zvichireva kuti unoenda ndiwe kubasa asi anokubikira ndiye ari kuenda kubasa tritese zvichireva kuti uri kuenda kunoshiya zvinhu pakati nepakati uyu anobva end of June wobva waudza sabhuku mambodhini mbodzi wazvizwa wobva waudza sabhuku mambodhini mbodzi gara anobva muApril kana achigumura ipapo wogumura papo utaura unovaka pake pauri kugara futi ndini ndakavapa ndomairiga usetera zvikaendopota ndichipindura saka mambodhini handichiedza nyika yangu vanhu vangu vachishapa pamusoro chendamu vakandiita kuriroora ini rangu ndaisindoti vandikiroora ini rangu vanokupa kandi akabhadhwa nezvikomba zvakapera zvandindataura izvi kana muchiita kuti zvinhu zvinake itai zvandataura ngekutumai ndaikuita zvanditaura habvi ndati anobva end of June avaka kana vanhu asingachengete mweya futi kudari kwange panyaya yekuchengeta vana ndakaenda kumaintenesi saka tinoda kuti musi wechini ndinofona ndichafonera mamejasiti ikoko ndo basa rangu rese ndoita izvo ikonzero uyu haifanira kutuma hanzvadzi yake ndokuramba mukadzi musi wawakakunzwa ukonzwa uno hanzvadzi yake mukadzi wako anozvinoita kuti urare naye usaite zvinonyanya ndambutasaura kuti unodare iwe nyaya yako yake kanakastereka but wakaita so unoziva here kanonzi kamuzunguru dai ndokanaitika kuti mamasorodzwa zvako dismiss zvinhu pakati nepakati ndatopedza kana akapiwa mupe gupure
papagara wakasunga asi pana secret wani kana wada kuyenzera murume wada mufema munzaka usaitire pamba yako chitwa kusvika nguva yandatoraita kusvika nguva yandatoraita se yangwana unoenda muna mfurudzi muye kana kuenda ngauti